Murume ndinogara kwaMusiwa ndine 47 years ndandine murume wandandanana naye wandaigara naye murume ndakagara naye 6 years anoita zvekubata fish kana zvekupana gold saka ndaiti akabata fish ndaitengesa fish ndakatengesa fish ndoyandobhadhara marata ndichita labor yemarata ndotora marata iyayo yachienda kumusha kwake ndokwataifanira kuti tiwake saka kana hatinazombosvika pakuti tiwake nenhau yekuti aindishungurudza achindirowa achindiita sei saka ndobva ndazotora protection order ndatora protection order ndobva taenda kukoti ndobva ndati handichada nezvemurume saka pandakasiyana naye murume uyu ane marata yangu akatora chibage mablanket zvandakatenga ndinaye zvese akatora atora kudaro saka ndakati ndoda marata ndakaonana naye kuri kumashops ndakati ndinoda kuti titaurirane tishiyane chimarata ari kuramba ndobva atanga kundirowa ndobva andikwadza maspoti andinava aya ndobva andidzipa kudaro ndakaita kubvisa ruoko rwake paakandidzipa andidzipa ndobva ndamusiya akabvisa hembe akabvisa t-shirt yake akabvisa short bhurukwa akasara neboxer shorts achindirwisa ndikati ndikuda marata angu sandirwise ndoda marata nokuti ini ndakashandawo iwo waibata hoi ini ndichitengesa dzimwe nguva ndainotengesa kumayard fish ndichidzoka ndichibva ndabhadhara marata bhozi ndaiti ndikamupa mari yaipera nedoro saka ndonyaya iri kunetsa ini ndoda zvinhu zvangu ndakuda marata zvimwe zvese zvaakatowana basa nazvo ndoda marata angu yandakatenga inini ari kutengesa marata makamboenda here kuna chief wenzvimbo ino muchitaura nyaya yenyu? Handisati ndaenda kuna chief because mari inotaurwa kukwira dare mari yakawandisa zvokuti handigone kuiwana. Nemurume uyu manga mune vana here? Handina mwana naye. Hamuna mwana naye? Manga magara makore akawanda sei naye? Ndagara naye gore randakarambana naye ranga riri 7. Alright. Saka zvivanga zvese zvandiri kuona izvizvi ndozvaanenge achikurovai? Idzi machinzwara dzaanokubaya? Inzara anga andidzipa aida kundidzipa pauri. Kumba kwenyu anombouya here achikurisai? Zvaizvozvo haasi kuuya kumba kwangu. Girlfriend rake raari kudanana naro rinoti kana ranwa hwahwa ini ndiri pamusika pandinotengesera ndo paanonwira hwahwa anotanga kundituka nokuti anenge achitumwa naiye murume. Alright, saka imimi chamuri kuda kune vese vari kuona vhidhiyo iri muda kubatsirwa nei? Nda kubatsirwa kana iri hurumende indibatsire kuti ndigone kuwana zvinhu zvangu. Alright, saka muri ngoda zvinhu zvenyu kuti akaramba achikuroya hamusi waridhi here kuti anogona kuuya akakuurayai kana ndo zvandakubatsirwa nazvo because anogona kungouya anytime kana akandiona anogona kundiabuse because ndoshandira pamashops. Akandislida gumbo ndobva ndadonha. Ndikatorasa foni yangu nemari yangu newatch yana ndinayo yakabva yadambuka. Handina kuzomboonana naye futi.